Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Ininiwo ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Ndauyawo paplatform penyu kuri kutongotsvakawo rubatsiro. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndainge ndagara zvangu ndiri kuno kuSouth Africa, saka ndakambopindawo mune imwe relationship yekuti ndainge ndakapinda nemwoyo zviya zvekutoperera. Munhu wacho ndainge ndakasangana naye kuno kuJoni, saka takazoti zvedu tarambana nekudawo kwezvimwe zvikonzero ndokubva ndazongotsvakawo relationship yepasocial media. Ndakabva ndati this time around ndiri kudawo chidoko changu, then ndakabva ndazongosanganawo nekabhebi kangu, saka takati tasangana paya ndokubva tanga kutaurirana, ndokubva ndazomuudza kuti I wanted her to come here as quickly as possible. In fact mukoma ndakabva ndatomurekedzesa chikoro because kamwana aka ndakaona kuti nezera rako kana ndikagara ndakokatora aiwa ndinenge ndava kutodya namambo. So ndakabva ndazoorganiza zvose zvandainge ndichiita zvainge zvichitozivikanwa nevamwe sisi vake avo vainge vari kuno kuSouth Africa. Saka vakabva vati iri bhoba munini kana kuri kunzi munin'ina wangu munomuda. Anyway zvechikoro mazuvano zvanguvawo zvezve zvokungotiwo mwana anofanira kuti ange achingonyorawo form 4 yake, but apasisina kuti zvinzi it is very special kuti munhu akaenda kuchikoro. Saka takabva tazowirirana naGules, then inini ndokubva ndazotumidzira chibhebhe changu mari. Munhu wangu akabva azouya, but munhu wangu uyu akabva azombotanga asvikira kumba kwasisi vake tichitira kuti metsi dzacho dzinge dzichizobuda, because taida kuti kana azouya kwandiri inini zvobva zvazongoita sekunge iye anenge akarosva sisi vake ndokubva azoenda zvake kumurume wake. And plan yedu mukoma yakabva yazobudirira, akati angoti garei nasisi vake ndokubva ndazotumidzira mari akabva azouya kuno kwandigere, tikabva tazotanga kugara. Everything was perfect. Ndakaona kuti kamwana aka chinhu chinonzi rudo kanoziva, but dambudziko nawo randava kusangana naro mukoma nderekuti handichazivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimutraina kubva pastage 1 here kana kuti zvinhu zvekuti iye aifanira kuti ange achitrainiwa nevabereki vake. So far Gulezi ndakapawo macomplaints kwavari, vakabva vati pamunini imimi munofanira kuziva kuti munhu iyeye wamakatora achiri mwana mudiki, saka munofanira kuti munge muchitotanga kumudzidzisa kuti 1 right now ane pamuviri mukoma. So I am even scared kuti neuchapa hwose uhwo hwaanoita, zvinhu zviri kuitika zvose izvo zvandiri kusangana nazvo, ndinoona sekunge one day ndichangokaruka ndabikirwa mapampa inini, kana kutongonokorerwa tsvina yobviswa mupampa yotongoiswa mupoto, because mwana uyu ndingati mukadzi wangu mukoma ane uchapa humwe hwekutoti hunotosemesa. Like patakatanga kugara tose ndakanotisa kuti munhu wekuti iye instead yekuti amuke achienda kutoilet, because toilet yacho ingori mumba, but iye anoprefer kuti ange achitora kagaba kake obva azoitira wet throughout the night. Okay, it is fine. Tinongozviziva kuti kune vamwe vanhu vanofarira kuitira wet muchemba, but iye zvaanozoita ndezvekuti wet iya mukoma inosvika pakunhuhwa ingori mumba. Sometimes wet inokwanisa kuzobuditswa mumba kuma 12. Yava kuita zvezve zvekuti inenge yava kusatarisika, yava kusemesa, yava kunhuhwa. Kana wazotopopota paya ndo paanobva azotora chibhaketi chiya obva azoenda obva azonodurura weti iya muchemba. Nguva zhinji kuflasha kwacho haaflashi, anongosiya zvakadaro. Ndakatanga ndichambopopota mukoma kudzamara ndega ndazosvika pakuneta, because chandainge ndichipopotera ndechekuti munhu handiti kana waenda kutoilet you check first before you leave the toilet kuti hapana zvawasiya here. Iye anongoita sekunge anongosimuka, then unozoti paya kana waendawo kutoilet wobva wazonosangana nashefu vanenge vakatongogarawo pamusoro pemvura, and
iwewe kana wazoflasha kana ukamuudza kuti please try to flash, iye anobva angoti ndo zvaanongogona, haarambi haiti sei, anongoti sorry, ende sorry yake inongobuda nepamwe pekuti haifaniri kuti inge ichibuda. Munoona mumasaidzi metoilet kunyange akamesa anongosiya zvakadaro, but I bought all the cleaning detergents kuti mutoilet macho mugare makachena. But mukoma ndinoita sekunge ndakaroora ngozi yechichawa chaiyo, because zvinhu zvandiri kusangana nazvo handichazivi kuti munhu uyu ndoita sei, ndomutiza here. Ndinoti kana ndakamutarisa mukoma nezera rake, now that ava nepamuviri, ndinobva ndatanga kumunzwira tsitsi kuti saka zvichazovei kana kuri kunzi ndikamutiza mwana uyu. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kuti ndomukontrola sei. Ininiwo ndasvika pakuneta, ndambozama kuti ndinge ndichimuitira chirough rider, but still unoona kuti hapana. Kana kuri kunzi zvijira zviya zvaanoshandisa pakuzvipukuta mukoma, anoti kana apedza kuzvipukuta nazvo, let's say kana taita bonde redu, anongozviisa zvake paanenge azviisa, zvinhu zviya mukoma zvinozosvika pakunhuhwa zvekuti unonyatsonzwa kuti zvidhende izvi zvaanoshandisa kuzvipukuta zvava kunhuhwa. Munongoziva kuti masperms emunhurume anonhuhwa, anoita zvokuomerera kana kuri kunzi ukashandisa chaunenge washandisa kupukuta. Saka unoona zvijira zvezviya zvaita kuomerera sekunge zvatsva manje, apa zvinenge zvichita kunhuhwa kuti kutu. Please ndibatsireiwo, naye ndo zvinoitika here kana waroorawo munhu wechidiki, munhu wekuti asati anyatsova machuwa. Hanzi I have to try to be very patient with her, but inini patience yacho yazosvikawo pakupera, because now ndava kutongoita sekunge ndiri kutongorarama ndiri bachura. Kuzvisukira ndiro dzangu idzo dzandinoshandisa ndinozvisukira ndega, kunyange sezvilunchbox zvekubasa ndakamuudza kuti mai mwana regedzai hangu ndinozviitira ndoga, because ndakaona kuti masukiro acho aanoita maoko ake so ane humwe unono hwekuti akasuka mafuta anongosarira ari pane zvinhu zviya zvaanenge asuka. Saka ndakaona kuti apa pandinenge ndava kutongozvimakisa ndoga kubasa. Originally ndiri munhu wekuti I am very smart. Izvezvi mukoma nashe, hembe dzacho dzekuti ihembe dzekuti anenge awacha, anongodzitora zvake obva angonodziti ndo apo paanenge adziti ndo. Then paya paunenge wava kudawo kubuda uchiti ndikuda kuenda somewhere, kana ukamubvunza kuti t-shirt yangu yakati iri kupi, anobva azotanga kubvendenyura. Apa inenge iri t-shirt inenge yakawachwa 2 weeks ago. Apa inenge yava nerimwe zimunhuwi zvekuti inenge yava kutoita sekunge t-shirt isina kana kumbogara yawachwa. Kana kuri sekupisa, anopisa hembe like munhu atori pamujawo chaiwo wekupisa hembe. Ndakazotogumisidzira ndazototenga, munoona kune maaini aya anonzi masteam iron, ndo yandakazotenga, because ndakaona kuti normal iron kubva ndinozotopedzerwa hembe dzangu dzose. So mukoma ndiri kukumbirawo advice, especially kune vamwe vanhuwo vakaroora vakadzi vavo vachiri vechidiki. Please ndibatsireiwo, because ivo mai guru vakangonditi bamunini munofanira kuziva kuti munhu iyeye achiri mwana, so you have to try to control her, try to teach her the basic stuff. Ko kana achizvitadza iye, what more paachazozvara naimi mukoma nasha. Inini zvava kutondisvota manje zvandiri kusangana nazvo. Hey vedare, ndo message iyo ndo complain yakabva kuna mukoma vedu, hanzi zvava kundisvota zviri kuitwa nemudzimai wangu apa. Ivo gulezi kana ndikavati chimbotsiurai munen'ina wenyu, vanobva vati bamunini chingozivai kuti imimi makawana mwana mudiki, saka munofanira kuti munge muchitomudzidzisa kuti kusuka chii. Yet inini I expected kutoti vabereki vake avo vakagara naye kwemakore ose iwayo kusvika ndichizosangana naye vaifanira vakamudzidzisa kusuka, kutsvaira mumba, kumudzidzisa utsanana. Manje inini ndava kuchitangidza kuti 1 kumudzidzisa kuti chii chinonzi utsanana. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva tapinda
please ngatizamei kuvabatsira mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Mama vangu ameno kuti vainge vabatwa nemweya wekupenga here, kana kuti pane umwe munhu ainge akavasaidzira mweya wakashata, because zvakaitika parufu rwevamwe amai guru, but kulezi ava the cousin sister yamama, but from another part of the family. Saka vakazototanga kutozozivana after vana mama vazotokura, ndokubva vazotanga kuita a bond. Saka gulezi ava saka mai guru ava pavakazoshaika, then mama ndo pavakabva vazoendawo kurufu. But vari kurufu ikoko, mama pavakazodzoka takazongotanga kungonzwawo hama dzichitaura makuhwa ekuti anzi amai vangu vakangotanga kungoita sekunge munhu ainge ava kupenga. Vakati vaita sekunge munhu ainge ava kupenga kudaro, ndo pavakabva vazoenda vakabva vazonobata coffin. Vabata coffin kudaro ndokubva vazozama kuvhura coffin. Saka izvi zvakaitika mukoma, munhu wose akabva angotanga kungodzinga amai parufu rwuya, vachifungidzira kuti zvimwe kuda amai ndivo vainge varoya cousin sister yavo iyoyo. So ivo amai vaingogara vachingotiudza nyaya yekuti inini ndakati ndakagara ndakabva ndazongoonawo umwe mukadzi, hanzi mukadzi uyu ainge akapfeka zvinhu zvitema. Mukadzi uyu pandakamuona achipinda mukicheni imomo umo mavainge vakagara nevamwe vanhukadzi, ivo vakabva vazosimuka, but chainge chisingazivikanwi naamai ndechekuti ivo pavakasimuka munhu wose ainge achitovaona vachitosimuka, ivo vachifungidzira kuti vari kuda kuvharidzira mukadzi uyo ainge akapfeka zvinhu zvitema kuti asakwanisa kuenda pacoffin iro rainge ririmo mukicheni. Saka ivo pavainge vachirwidzana nemunhukadzi uya ainge akapfeka zvinhu zvitema, vamwe vanhu vose vainge vachingoona sekunge amai vangu vainge vachirwisana nemhepo, vachiita sekunge munhu ari kutotanga kutopenga. Saka amai vakabva vazoti mukadzi uya paakaona kuti iye ainge ava kukurirwa simba naamai vangu, amai vachirondedzera vanoti hanzi mukadzi uya akabva azovabaya pamwoyo nenzara, mukadzi uya ndokubva azotiza mumba muya. Saka ivo amai vakabva vazongopindwa nemweya wekuti sezvo mukadzi uyu anga achirakidza kuti anga achida kuba chitunha chasisi vangu, regedzai ndinge ndichingotarisa kuti sisi vangu vachirimo here mukofini mavo. Saka vakazoti vaenda pakofini, pakuda kunovhura paya ndo pavakabva vazobatwa nevanhu ndokubva vatotanga kutoti mamuona kamuroyi, shavi rake ranga ratomubata, ndiye akadya. Then ndokubva vazodzingwa kumariro kuya. But amai nyaya iyi pavainge vachiri vapenyu vaiti kana vakatanga kuitaura vaibva vatotanga kutoburitsa misodzi, because vehukama mukoma ameno kuti wai vakasarudza kusada kubhilivha zvose izvo zvakataurwa naamai. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, saka pamwe vamwe vanhu vaya vatinongoti abudirwa neshavi rekuroya, zvimwe kuda munhu iyeye ane zvimwe zvinhu izvo zvaanenge achitoona, zvinhu zvekuti anenge achitorwisana nazvo, but isusu zvinhu izvozvo tinenge tisingakwanise kuzviona. Hei, pari very tricky. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ininiwo ndine confession yangu iyo yandiinayo, yandiri kukumbira kuti munge muchizondiposterawo kune vedare renyu. Inini mukoma Nashi, confession yangu yakamira sekudai so. Pane pamwe pabasa apo pandainge ndichimboshanda, inini hangu ndakazosvikawo pakuzobva pabasa paya. Saka ndakati ndichishanda paya, murungu wacho ainge aine problem yekuti iye ainge asingadi kutiudza kuti uyo waanoda kuti ange achizova foromani ainge ambori ani. Saka
tainge tichishanda takasangana. Paiva nevanhu vekuMozambique, then maSouth African zvekare nesu vekumusha. Saka painge pava kuita zvezvo zvokuti maSouth African vainge vari kusaidi ravo, then maMozambican vainge vari kusaidi ravo, nemaZimbabwean vainge vari kusaidi ravo. Saka umwe neumwe aiti kana akaona umwe munhu anenge asiriwe kunyika kwake achiita like mistakes pabasa, aibva azomhanya over azonoudza murungu. Saka at the end of the day inini ndini ndakazotanga kufarirwa nemurungu. Saka ndakati ndafarirwa nemurungu pabasa pakabva pazombosvika mapurisa achida mapassports. Pabasa pakati pasvika mapurisa achida mapassports, sezvo maSouth African vainge vava kuziva kutoti anything that happens pabasa ndini ndainge ndichimirira munhu wose. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichihwanda mune rimwe JCB iro ratainge tichishandisa rainge riripo pasite at that time. Saka ndakati ndahwanda muya havana kunditengesa, vakabva vazotengesa vamwe varume vose avo vatainge tichishanda navo pabasa paya. Vanhu ndokubva vazonongeredzwa ma1-1, vanhu ndokubva vazosungwa, vanhu vakabva vazodhipotewa. Asi vakati vadhipotewa ndokubva vadzokera kumusha, vakabva vazodzoka zvekare kuno kuJoni, ndokubva vazongoramba vachingoenderera mberi nebasa, because mimwe mishini yacho iyo yatainge tichishandisa ipapo pakambani mishini yekuti yainge isiri mishini yekuti waingoidzidzisa munhu ne1 day. Aiwa, that was very dangerous. Yaiva mishini yekutoti yaitoda makore nemakore. Saka isusu vekuzimu ndisu tainge tiine experience yakakurisisa, because murungu uyu takatanga tichamushandira kuri kuplot kwake ndokwa ainge achitidzidzisa mishini yacho iyoyo. Saka by the time yekuti ainge azobata mabig contracts ainge achitotemba nesu. Saka akatomborana loss, because by the time varume vaya avo vanobva kuzimu pavakambodhipotewa inini ndichisara, akarana loss because mishini iyoyo yainge yakagara. Vamwe varumewo vatainge tichishanda navo vainge vachingoziva kungooperator maJCB chete nemaforklift. So vakazoti vadzoka mukoma, inini already ndainge ndava kutozviita sekunge ndainge ndiri muSouth African, because ndainge ndatoona kutoti ndo zvinhu zvaikwanisa kundiponesa chirudzi yangu. Aiwa, ndainge ndichigona. Saka ndainge ndatobatwa nemweya uya wekuti I don't want to associate nevanhu vanobva kuMozambique zvekare. Handidi kuti ndinge ndichizonzi ndiri muZimbabwean, because nguva yacho iyoyo kwainge kuchipisa Department of Labour yaingogara ichingotenderera kumaindustry. Saka mukoma varume ava vanobva kuzimu pavakazodzoka vakabva vatoona kutoti ndainge ndatochinja makasa. Munhu aingoti kana aita mistake, especially kana achibva kuzimu, ndaibva ndabatwa neumwe mweya wehutsinye wekuti ndaitonzwa ndichitoda kumudzingisa, because ndainge ndava kusada kuti pakambani ipapo pange pachizoshanda maforeigner, because ndaiona kuti maforeigners aikwanisa kuzotikanganisira tobva tazobatwa takawanda. Mukoma 1 by 1 ndakatanga kuvadzingisa mabasa, but dambudziko raiitika nderekuti murungu ndaiti kana ndamupa a bad report about someone, hongu aibva atodzinga munhu basa, but aizoti kana ati dhuu kufunga zvezvo zvekutoti anenge adzinga munhu amuti you are fired, go. Munhu kana ava kuenda manje ava kunobuda gate, murungu aibva azotanga kupopota achiti come back next time around. Kana ukaita that same mistake I am going to beat you up. Inhau yekuti aiziva kuti varume avo vatainge tichishanda navo vanhu vainge vaine experience plus nemariwo dzaainge achitipa. Aiona kutoti he was running a very good profit, because tainge tisingapihwewo mari dzakati 1 day. Saka mukoma pandakaona kuti physically chaiyo kupfurira murungu zvainge zvichitoramba kuti ange achidzinga maZimbabwean zvekare achidzinga maMozambican, ndinge ndichizongosara ndiri ndega ndichishanda nevamwe vangu maSouth African. Pandakaona kuti zvakaramba, then pane pandakazodzoka kumusha. This was during the December holidays. Ndadzoka kumusha kudaro mukoma ndakabva ndazongopindwa nemweya wekuti inini ndava kutoenda kunombonotsvaka mishonga yekuti ndinge ndichinyatsoitwa mukuru pabasa, zvekuti murungu kana ndichitaura naye anofanira kuti
ange achinzwisisa izvo zvandinenge ndichida kumuudza, because apa ndainge ndatozviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichengetedza basa iri just for the sake of my family. Saka ndakabva ndazoapproachawo umwe mudhara. Saka mudhara uyu ndakati ndamuapproacha ndokubva ndamuudza kuti kubasa kwangu uku already ndiri mukuru, because murungu wangu ndakagara ndashanda naye kubva kudhara. Saka iye anonditemba nemwoyo wake wose. Kadhara kaya kakabva kanditi aiwa hapana kana zvinombonetsa. Ndokubva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita remurungu wangu. Ndakati ndanyora zita remurungu wangu nesenemu yake, ndokubva pa chidhara chiya bepa riya, then chidhara chiya chakabva chazopisa bepa riya. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora mazita evanhu vose avo vandainge ndichishanda navo, then ndakanyora mazita avo. Ndakazoti ndanyora mazita aya ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipeta bepa riya, ndobva ndazoisa mubhutsu mangu. Mushure mekunge ndapeta ndaifanira kusazobvisa bepa riya, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizofamba. Kana ndafamba handaifanira kuregedza kufamba kusvika bepa riya rinenge riri mubhutsu rasakara. Saka sekuru vaya vakabva vanditi sezvo kunze kwainge kwava kutoda kutovira, bepa iri handaifanira kuti ndinge ndichizorisa mubhutsu on that same day, asi ndaizofanira kuti ndinge ndichizodzoka ndoritora mangwana acho. Ndapedza kudaro sekuru vaya vainge vakanditi ndinge ndichizodzoka kumba kwavo. Ndakazodzokera kumba kwavo, asi zuva rainge ratodoka. Ndakazoti ndasvika kuya ndokubva ndazogezeswa nemimwe mishonga. Saka mubhaketi umo, bhaketi racho ravakandipa iro rainge riine mvura yainge yakasanganiswa neimwe mishonga, mainge muine imwe nyanga iyo yainge irimo. Vakanditi nyanga iyi inyanga yembudzi. Saka ndakati ndapedza kuzvigezesa, then vakabva vazonditi nyanga iyoyo yainge yava yangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizoitora. Saka vakabva vazondiudza kuti nyanga iyoyo pose pandinenge ndiri ndinofanira kuti ndinge ndichifamba nayo, either ndaenda kubasa kana kuti ndiri pai, ndinofanira kuti ndinge ndichizova nayo nyanga iyoyo. Ndakati ndapedza kugeza ndokubva ndazoitirwa dzimwe miko. Ndakangoudzwa kuti kana ndikaona sekunge zvinhu izvi zvinenge zvava kundinetsa, ndinofanira kungotsvaka umwe munhu weukama wekuti ndinongoudza zvinhu zvacho izvo zvinenge zvava kundinetsa, kuti aiwa chiendai munogara pana Ningi, ndini baba venyu ndakutumai, endai munogara pamusoro pemutumbi waNingi. Hanzi zvinhu zvacho hazviuraye, hazviite sei, asi zvinongoenda zvongonoremera pamutumbi wemunhu uyo wandinenge ndasarudza, but anofanira kuti ange ari munhu weukama. Mukoma ndakabva ndazodzoka zvangu kuno kuJoni. Chakandinetsa ndechekuti ndakangoti ndichingonosvika mulocation mandainge ndichigara, ndokubva ndatonzwa murungu wangu achindifonera. Akabva ati your madam has been cleaning, achirevera mudzimai wake. Hanzi she has been cleaning the house. Saka abva ati pane zvimwe zvinhu zvaari kuda kukupa, I want to come and take you there. Saka ndakabva ndati it is fine boss. Ndokubva ndatoshamisika, kunyangwe vanhu vainge vachigara mulaini mandainge ndichigara vakatoshamisika kutoti ko murungu anotosvika pakutoshanyira mushandi wake mulocation. Akabva auya ndokubva andipika up, ndokubva tazoenda kumba kwake. Mukoma ndakapihwa imwe property yekuti ndakashaya kuti ndoisa pai, because patakadzoka tainge takaita kuzadza trailer, takadzoka takazadza zvekare ne at the back of the pickup. Ndokubva andipa zvinhu zviya mukoma. Zvimwe zvacho ndakatomboita nguva ndakazvichengetesa mumba malandlord, because ainge ari masofa, maTV nedzimwe hembe, ainge ari macardbox nemacardbox ematoi evana. Ndakatanga kutengesa zvinhu zviya one by one. Takazoti zvino tava kuenda kubasa mukoma, murungu ainge ava kungondibvunda chose chandinenge ndataura, murungu ainge ava kungochiita. Ndakazoti ndamuudza kuti problem iri kuitika ndeyekuti maZimbabwean ose awa auri kushandisa, in the next time around zvichazokunetsa, wadi wangogara wangohaya maSouth Africans. Iye akabva angondipa chikonzero icho chandainge ndichiziva chekuti hazviite kuti ndivafaye, because hapana kana munhu anokwanisa kushandisa mishini iyi yavanoshandisa. Saka ndinenge ndava kutongovhara kambani kana ndikangokaruka ndangohaya maSouth African vanenge vasina experience. Ndikabva ndati aiwa kamurungu, inini I will be responsible, iwewe chihaya vanhu vako, instead yekuti inini ndinge ndichienda out in the field ndichishanda. Zvandinenge ndava kuita ndezvekuti ndinenge ndichingoswera ndichitraina avo vanenge vasina experience avo
vaunenge vahaya. Iye akabva ati wow, that is a very good idea. Saka akabva azotanga kuhaya manje. Zvaainge ava kuita ndezvekuti aiti kana ahaya muSouth African anenge asina experience, ndobva ndaudza umwe muZimbabwean kuti iwewe ndikuda kuti unge uchitraina munhu uyu. Pandinongoona kuti munhu uyu anenge ahayiwa nabosi vangu anenge ava kugona basa, ndobva ndatoudza murungu kuti now you can fire that guy. Murungu aibva azongotsvakirawo uya muZimbabwean chekuti anenge aita mistake, obva atomuudza kuti tomorrow don't come back to work, basa robva ratopera. Mukoma ndakapukuta varume vose vekuZim vose ndakavapukuta kusvika vapera. Ndakambosiya machinda ekuMozambique because vanhu vekuMozambique vanhu vekuti vari very humble. Kana uchishanda navo havana nguva iyaya yekuti vanenge vachida kukwidzana newe kana vachiziva kuti iwewe ndiwe mukuru akasarudzwa nemurungu. Aiwa, vanoita sekunge vachakupfugamira. Ndakabva ndangovanzwira tsitsi varume vaibva kuMozambique, asi machinda ose ekuZimbabwe nenhau yekuti ivo vaida kuita mangange neni, ndakabva ndazovadzingisa basa. Vose vakabva vadzingwa basa. Vaiti umwe akadzingwa basa this month, the next month, kusvika vose vari 8 mukoma vakasvika pakudzingwa basa. Inini ndini ndainge ndiri wechi9 ndokubva ndazongosara. Then mukoma ndakazongosvikawo pakuti panapa handichadi kupashanda because ndainge ndava kuona kuti kamwe kamutauro ndega. Mukoma ndakazongosvikawo kuzongoramwa basa nekuti ndainge ndawanawo rimwe basa. Saka nemishonga yaya yandakapiwa mukoma, zvainoita ndezvekuti pese pandinenge ndasvika ndinobva ndangopiwa chimwe chiremerera so chekuti munhu wese anenge achingonditya including my boss. Ndakati ndava kushanda pakambani pandiri kushanda, boss vangu vakabva vazotodzinga manager, munhu akaenda kuuniversity. Right now ndinoti kana ndikaenda kubasa I'm no longer working at the site, ndinenge ndiri muoffice zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ende musafungidzira kuti mukoma vedu munhu wekutoti vari kuma50 or kuma40 something. Mukoma vedu ava vane makore 36 ekuberekwa. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakapihwa nyanga yembudzi, ndo inoita kuti pese pandinenge ndiri ndiitwe kunge ndini boss, kuitwa kunge mwana wemurungu. Please ngatitaurei navo mucomment section.